vanhu vangada kutanga kuzva ndiri kutaura nani. Right, ini ndonzi Kingston Remota. Madurunhu ezita rangu kubhora ndainzi cockpit. Mabva matangane panaenda kuzobvunzwa ivo kuti cockpit zvakambouya sei kuti uzonzi cockpit. Zvakaitika ndezvekuti taiva kunational team. Taienda kunotamba bhora kuEritrea. Saka pataenda kuEritrea apa chakaitika ndechekuti we had our flight from Harare kusvika kuEgypt. Egypt kweba tingangoti kufamba kwatakaita kwakusina kunatso kuti twasana. Nenhau yekuti tasvika kuEgypt kwekwa tati patransit yekuti tizoti kuzoenda kuEritrea. Saka nekunzwisisa kunoita vanhu vakawanda kuti transit chii nezvakazoitika. Tikada kuti zvitaure so azvinonetsa kuti unzwisise kuti kana munhu uri patransit uzonzwe time mangwana onzwa kuti ndege yakazara ima muri patransit. Because kana muri patransit zvinoreva kuti whatever ndege yauya iri kutoziva kuti kune vanhu vachazotorwa apa voendeswa kuvangani. Handiti? Yes. But zvakatishamisa. One, takarara tiri mucorridor. Hatina kupiwa kana hotel. National team yedu takangorara tiri pamucorridor. I still remember our coach was Westerhoff. Actually Westerhoff. Okay. Yes. Then tadaro mangwana ndege yauya. Topata kunzi chi vanhu vanofanira kuenda kuEritrea pa national team yenyu. I don't still remember the number. But yanga iri yekuti yaida more players. Less players, nokuti maybe 13 players out of 18. Then the delegation adatina meaning kuti vanhu vamarira se kutosara. Andimukona? Yes. Reporters same futhi vanga makutosara. Munhu anga aripo what was Charles Mabika. Charles Mabika. Saka vaita that thing yavo kuti alright. Vakuda vanhu vangani. Tobva panzi vatoda 13. Saka zvatingakwanisa kuita ndezvokuti sezvo muri kuenda kubhora tokuwedzerawo vanhu maplayers. But imwe delegation yese yakaita se yakusara. Reporters Charles Mabika ipapo anga akutosara. Ndovanzi right. Why dai but alright. Give us one more player. Inoenda kupi? kuEritrea. kuEritrea but inenge iri muchi cockpit. Kune ma pilots guy. Andiri mwana man. Satadaro man. Coach ndobva ati tikaita se ngatichitora ichi Kingston Remota. Woita se woenda ikoko. Sezvo anga ari pabenchwo saka ndio mumwe watakuita aid to the national team yedu starting lineup yekuti waite se tizowanawo masubstitutes alimwana. Saka report yakazosara ine mareporters ari paground ndeyekuti chi because vakasara vakatozosara zvisho vakatodzoka. Alright. Indobva ndainzi chipinda. But pandakapinda ndakangopindawo ndikapinda mundege mwe ndikaona masitsi aripo siti yangu riripo kundizoenda cockpit handina. But report anga atoudza kuti umwe munhu achanogara mucockpit. Ini nguva yacho ndasingazoti cockpit chii. Okay. Ndikatomboshamisa ndazodzoka kumunhu ndobva ndazonzwa kuti Mr. Mabika ako reporta kuti Kingston Remota the cockpit. Inonga ndatukwa na Mabika. Ya meno cockpit zora cockpit no wakapinda. Ndobva ndazoto akatora research yanga ayo cockpit zotaura chi kwawanzi wewe bozi nana unogara mapilot. Uenda unogara mapilot ndokwa wakanzi uite sei uende unogara. Ndikati but ndakanzi ndiende unogara but anazoita se anazokwanisa kuita se kugara iko.
ndo pakatangira host chairoro Mr. Mabika akati Kingston number the cockpit achikomenta bhora achikomenta bhora saka aibva atichika nawo kukomenta 10 minutes gone here at Rufaro Stadium in this league game, and it's still Dynamos nil, Caps United nil. As Peter Fanwell chops the Dynamos goalkeeper, throws the long ball forward. He finds his captain Memory Mucherahowa. This is Mwenda Mberi. As Mwenda Mberi strides it forward, looking for his midfield partner Tauya Mrewa, the Flying Doctor. The Flying Doctor back to Mwenda Mberi Mucherahowa as the Flying Doctor makes a diagonal run onto the right wing, and Mucherahowa picks him with his return pass. Kingston Rene Motor Cockpit has made a run into the penalty box as Dynamos close in here. The center comes over from the Flying Doctor. A header. It's a goal! Kingston Rene Motor, Dynamos take the lead here. CNN hayo nasi ndikambomubvunza anongoti ndikangomuti Mr. Mabika muri sei vanti Kingston Temple the cockpit uri sei it's like a thing yekuti nguva yacho zveshuwa handidi kuzvirumbidzawo nezvandainzwawo nevanhu nekatambiro kandaitwa pane pambonozviona kuti zveshuwa unoti apa ndagonawo but haukwanisi kungozviti ndakaipa anozviona vanhu vanozotaura kuti shamba watamba nhasi vakaita sei ndakaipa but tikaona iko zvinozuva fana yedu wakawanda iko zvinozuva akatamba bhora iye ndiye anofanira kutanga kutongozvitaura iko ndakapenda but vanhu vanotaura kuti wakapenga masupporters kwete iwo unofanira kuona kuti ndiri kuita here zvandakanzi ndiri kwanisa kuitawo chipo chandakapuwa ndikuchiita here then vanhu vozokukomplimenta shama kaipe nhasi ngosina kumira musha panhasi nhasi ende unofanira kutorawo zvese usangotora zvokunzi wanga wakaipa ukanzi nhasi watambawo imwe yewoti munhu anondivenga aiwa kavarega vanhu vataura zvavanoda zvavanofunga. Tinotenda. Hatidzokerei kwaKingston. Mwana akaberekerwa kupi? Kingston akaberekerwa muno Mubhindura. Aberekerwa muno Mubhindura 1974. Aberekerwa muno Mubhindura akabva nekumapurazi. Mapurazi apa? Mapurazi unonzi kuronga. Iri muno Mubhindura tinoenda nekwaDhomiri. Toenda kuronga uko. It's some 15 kilometers away from Mubhindura township. Adaro ndokubva azongotorwawo nevakoma vake vanga vabuda vaenda mumatauzi ndobva ambonziwo uya kwaMutafu kuPenalonga namukoma wangu is late now smart rune mota ndobva anditorawo ndonditorawo mushana ubva ndipusha kusvika pagrade 4 ndobva zvazongodai-daiwo muchanawo ndobva ndadzoka kunoku ndobva torwawo noumwe mukoma wangu andaita tindese tipushawo futi saka ndaingogamuchirwa gamuchidzana munhu aingogamuchidzana aingodaiwo sezvo baba vanga vaita sevanga vashaya saka ndobva uyu mukoma wangu wekutanga vakanditora kwaMutaro smart ndeyo kwa nangoti Maini, same father, different mothers. And ndobva unoziva zvinoitika hatidi kutaura zvakawanda zvemumarudzi medu chivanhu chedu zvesvo tachijaira madzimai anomboona kunge zvimwe zvisina kumira zvakanaka ndobva chido chemukoma achikati right gai ambodzokera asi nhoroondo yandingataura kwavari koko ndaingotiwo inini tainetsana niye iyo yebhora rechikwesheni ane munoziva bhora rechikwesheni ndo rakaita kuti talent yedu chaicho yeko zvinoziva yes we have got everything, we have got TV whatever but tikufeila. I don't know kuti tikufeila papa tinozosvika iko saka waifarira kutamba murodi saka taito kutogadzira kuti maground edu muside me kana kuwana chisango so togadzira chiground chedu iko tisina kana munhu ari kutiona
totozoti 4 o'clock kunwesa ari kweko akukweshana right king akutsvakwa kumba na mai guru akunditsvaka au wasina zvakadai every day ndairohwa handidi kunyepera yapanika nditaura chwa ndairohwa zveshuwa every day ndainatso ene pandaitambira chibhora chacho ndainatsokuona rodhi mukoma kana vakuuya kuti vakuuya nechimota chavo chekubasa chekumaini kupenda longa iyi maini kai so icho mota chavo chakutouya icho ndotozoni nhasi izvo ndakuita se ndakaenda kunorohwa kusvika ndorohwa chandoroerwa tunyaya tisina nebasa rese ndaita sei hapana kana ndaita mukoma wangu atadza kungoziva kuti kasipo mwana everyday nechibhandi chekumaini cheche unoziva chimwe cheche basa ndakapedza ndave used nekurohwa ndiri kuita musikanzwa asi kusiya bhora handina kusiya ndakarohwa ndaitorohwa almost every day indakanatsokuona kuti kuchikoro unoziva uri mwana mudiki hauziva zvakuti chikoro kunenge wakaneta but une zvimwe zvinhu zvaunatsoona kuti but izvi ndozvigona ende ukana uchigona is like talent kana ririmo mauri rinonetsa kuti uribvise hauribvisike it's an inborn thing ione unonatsonzwa kuti ndozvandiri kutoda inoita kunge zvamunozongoita kumabasa kwenyu kuti passion yawatoti chero ukaitwa sei unotopesa wadzoka chete ipapo sando zvakaitika kuti ndadaro ndopandazouya kunondisiya vandidzosera kuno ndadzokera kuno kumba vantu vedu kuna mhamzi wangu ndadaro ndobva ndazotora nablazi wangu vemufamily mangu wamama wangu nababa wangu chaicho vanditi no yoichiita sei handi yakushuruka ndobva ndaenda kushuruka timu yekuironsides yes ironsides ndasvika kuironsides ndakanotanga grade 4 ndatanga grade 4 maticha kandokaziva kamudhara kamemba kana achiri mupenyu mudhara ainzi wow is from Zambia. I don't know if he's still alive or whatever. Asi vana vake ndo vamwe ndomboona hangu anatemba siwawa wandu unatsori. Then grade 4, 5, 6, 7 ndipa Insights Primary School. Grade 4 ipapo ndaitotanga vakanatsokuona kuti kune vamwe vane chipo chekuti vanoziva pane talenta amwe vanhu vabva vandisawo mutimu rechikoro vanisa mutimu ndanchiri kadiki futi kanoziva baba saka ndaidhabhula mani apo uri mupfupi futi yes ndaidhabhula zvese manje kunzi ndatanga inzi kaka nditamba ku-B tozopinda zasabu kuchi ku-A anoona kuti that thing yaiva munhu ainzwisisa kuti anature this talent anofana kuti akati dai then uripusha futi mbichana ofuti zvinorasika futi muno mumatiko ngonzi aiva kana munhu akati kadiki kasiye kadani saka grade 7 ndandakurowa mu-A team ndakurowa mu-A team then form 1 ndakaenda paParkinson the next school irimo mu-Insights form 1 form 2 ndapa Parkinson. The thing ndekuti ndaitombouya kuno kuholiday ndoya kuno kuna mumsisi kuno saka blaze wangu nomwe blaze anga iri festival is later then aigara kwa notpa kisatota vaisati yaitwa demolish whatever ndokwandaiuya kwega then ndikauya kuya saka ndine vakomana vamwe akatombo anonzi Jeromia is a friend of mine right there saka airwadzikana ndokuona kutama kwandaita nogona mbona ndobva nditi one day apa tichiri kuprimary tisati tauya apa tichiri kuprimary pane here matrophy zvakahwinwa kuchikoro because time iyoyo inini kuchikoro manje kuprimary ndainatsozikamwa one thing yekumhanya ndochinhu chakatanga kubuda 100 meters 200 meters aiwa hapana 4 hakuna
Saka ndadaro ndine shamwari yangu yanzi Stanford Shomai. Stanford Shomai. Ango nditora kata. Chakaita nyaya kati iyo uona vanhu vese vari apo zvimaitawo zvega. Vanhu vese vari apa paranondisiya. Svanzi hayo watanga nyaya dzavo sabasa rese izvo unongotaura tiri kuklasi imba. Shamwari hapana anotisiya isa. Chingotaura zvedu izvozvo. Zvandoisanana. Svanzi hayo enda unoita ndovana uratimira wandine. Ndovana kuti chiita maintahouses aya. Kudai mutrek. Iwe. Hakuna mu. Hakuna mu. Maticha kama ukabva nokubira kachishika. Ndaiswa mu team yemao yanzi machima intahouses aya. Ndapinda mu team yechi ndarowa futi chichi. Ma schools ndarowa hakuna vanhu. Munhu anomira musha. Ngapinda mu school team. Ndapinda mu school team ndarowa Yes. I was ndane talent rese. 100 meters sprinting. High jump. Zvese izvo ndaizvigona. Ndapedza nazopinda pa javelin. Inonzi javelin yekukanda champion. Right. Yes. Ndakazobhitwa aitorovera Zimasco company. Ndakazongopinzwa imomo zvangu angari munhu mukuru nanambo aiona tsoona kuti kana technique yacho chichi zvasiyana nezvekuprimary professional anowana kusecondary kweyo zvasiyana kusecondary kweyo zvese zvekuti taita zvezvekuti an athlete anokwanisa kuwana mapoints akawanda aipuwa something like ukatwa kana school fees one term upo kana trick suit unozama trick suit angane tumalaini tu computer achawanika mazanoka but watu ukaiona hiyo yeso yapuwa hizo zvianda ita ndaka ndarowa 100 meters 200 meters high jump question they top right number 1 enda yuko number 1 yes so wanderazo kazi andoa hapo kwa primary hapo yanga yapa secondary right secondary that is form 1 form 2 ye primary yes mkomana ndatloma yoye ndakanja sei akandipusha ndobva ndarowa zvese ndobva nditi ora ndapinzwa pa chikoro pepe ndaenda ku district level ndobva ndarowa vanhu kwekwe yese kudai ku national level ndarowa vanhu kuzisco kunonzi kuzisco stadium yes kugomba taikuti kugomba vanhu ndainetsa manje chekuti ndakapesa ndasingade that thing yekumhanya because training yekumhanya yairwadza than yekubhora alright anoona because kumhanya chete training yekumhanya chete saka yekubhora unosanganisa zvakawanda saka ndaida zvekubhora saka ndakusecondary partnership. I tried my best and one way couldn't it say ndiwe transferred. Ndidzokere kuno kubhirwa. Okay. Bandaka ndikatry zikaramba because deputy head anga achindanya ichi yekubhora manje. Sandadano kuti let us see. Ndakata lucky. One of the terms yakati akabva. Ndobandara sei nango ndina umwe medem I still remember medem timsikanzo tonga turi mofuti okay timsikanzo tonga turi saka anzi misiuna handizito achiri kurara America nati ivawo ndovaka wainditambudza pandakangoti ndoda kutransfer ndiyoti faster kuti unoda kuti ndingati ndadaida mbakwedu chikubindura chichisikati ndobva mhaisa faster chi transfer unyorwa chop ndobva ndaipuwa ndikandati that was form 2 ndobva ndati ndikandauya kuno kubhindura ndobva ndakaziva manje ndikati ndikasangana nemukomana ndachiti Jeromia uya manje timisikanzwa vasataenda kuna Jeromia timisikanzwa twaitwa munhu achiri kukura tikukuchikoro munongoziva inini ndandiri munhu ndingangoti nanhasi ndakazongojaira hangu muchana but haisi misikanzo esachi but zvinhu zvonguti ndangori munhu asingade kujairirwa ndaigara ndiri ndega ndiri zii zvezvokuti
kana masikana chachenda zvainitorera nguva kuti ndikudana nemusikana chenda daigona kungotaura naye so akangotaura zina basa ndaigona kutoroa ndaigona kutoroa saka ndandiri munhu wongoti ndasingade zvekutaura zvokujai ndaiona kunge ndiri kutojairirwa nomumwe akangoti dai so zvoda kufara nendizota ane hasha maybe ihasha dzaingoiti dzanga dzingori kwandiri taakunokupindura manje pandakaziva kunokupindura manje asvika ndo pandakaita kwablaza kidzati ndopana unokomana ainzi choromea ndovanditi ayo handaimboti ndichida ndichimboya maholidays ayo ndingonitasi bhora rako rakaipa hatese ngatite tiende tikuendese kune timu inonzi Bindwa United kune zita rapi Bonanza Stars kune hanzi Blue Stars imasoja ati yuda titese ndati atimboenda kubhindura United because Bindwa United ndaimboiona pandaimboya maholiday ndichienda kuna muchembero wangu ndichiuya maindependence aya vaitamba bhora vana Bindwa ndo time yanga ina ana Edwin Banda unozotaitu ndiye ndichazotambawo bhora iri zokuti uchitoona wachita bhora rainakidza nguva saka ndaingochiva that thing kuti wachiburuka mubhazi so unoona kana uri mupana unoti chazozitawo zvakadai saka chachingori chido chandaingoti maybe ndichazoitawo zvokwatini unozoona uri mupana ngoti ndozozvikwanisa sei first day wasvika kutraining ndobva ndasvika kutraining ndaura navanhu maweka anonziva maagents angu ana Jeromea asvika kuya ndasina mabhutsi ndasina mafootball boots ndandori matennis angu netracksuit yangu iyeye ndakahwina kuchakutuku akandizvaizvozvi zvino ndogona kungo zvavakagona ndechekuti vakandiselectawo zveshuwa ndobva vandisawo the other team ana Choki kwamangana Choki Jambo ana achichapukira those guys nana Kumaro Kumaro saka ana Joshua tadano nobva ndangopuwa nzvimbo yekungonzi ndikwanewo timu yanga isina kukwana timu yanga yebhoo yanga aisa zvakakwana ngachinotamba number 3 unoziva kudhara kuwa manhamba number 3 left back inini ndichiziva zvangu kuti aiwa ndinofanira kuenda pamunzwa apo kati vanhu vemabara but unoziva hauna zvaunotaura kana wangonzoita se endaiko unongoenda sezoda kungotamba ndatamba paya said ndo wangori kwa Choki chaicho anenge atokudza zvokuita achisaka chichinda kuenda time paya katonzi angachibuda ana mabhutsu I remember nyaya mabhutsi regai mbonoti ndotamba sendisa mabhutsi amozoita se angabude chichi abudiswa paya sandombori kick pauyawo vamwe wavanoziva ngandabudiswa machindo anga abva atsamwa nazvo ana Jeromea aenda tadzoka netsoka ine chidaiso chipopota chipopota asvika muchindo wangu anangoora munhu wanzai mangwana tienda kupi zita rapi Bonanza anoiri ina naubhoikana wana ngata sezvo ndichiri kuno kuholiday handi taenda kuBonanza kwega tasvika Bonanza ndopa time yanga kuna na cheese ana Henry Muhlanga ana Mudhara Mvuta ana Mudhara Pombi netumata patapata twangu tondapinda futi chichi unoziva kana kune vanhu zvati kutaura zvokuti vanongoziva apa pane tanga havana kuda kutaridza kuti munhu ana mabhutsu ana chichi but vakangoona kuti bhora rakontrolwa sei movement yacho yafamba sei anoona mupana hapana ita se hapana itwa something unoona
Vanoda kubudisa zvavo ipapo, but then after training session we was on diet. Nogara kupi vanoda kuzwa more about me. Audza ndogara uno ndakauya kuholiday but ndichiri kushurugu chichichi but ndichipaweyo ndototsvaga chi kuda kutransfer nditese ndidzisa kuno ndikanzi no kana wapedza kana waita transfer yako chete uye utiona ndikati no iripo ndobva ndazodzokera kushurugu iko ndobva ndatora transfer yangu ndobva ndakatambura kuti ndiwane kuti nzvimbo kuti kuno ndaenda kuchipanze tsvairwa ndaenda kuchipindura ndatsvairwa ndoita sei ndobva ndazodzokera kuchipanze ndobva ndazoiwana nzvimbo meaning now form 3 ndapachipanze pachipanze papa kundipinde mutimu yekuchikoro kuti zvakatitora kunedza timu dzekubhindura United dzaive futu dziriko iko kuchikoro futi dziriko timu dzese auya wane nzvimbo yaita sesi indakangozvitonda pandakanga first day ndakasvika ndakangona timu dzese dziriwe siyana nazvo ndobva ndatanga kutrena kupi kwandakadiwa avo vakazoudziwa manje kuti imi pachikoro penyu pane anotamba bhora munomuziva here tinoziva pane anotamba bhora kutrena kupi kuchikoro Zita raPeople Nights ini zvangu ndikutoita mabasa nazo apa handiziva kuti panoona kuita se vato vari kubongila ene izvo handifi ndogara ndakataura even madhezi anachishena wapanhamba paunofamba pese paunotamba bhora chero ukaenda kumapurazi ukaenda kupi ukaenda kumaruzevha remember kuti out of maybe 100 people varipo pane one pamwe atori mumuti iko kuno kwatiri kumashanga iko kuno angona kutokuona uchiudza vanangu angona kutokuona saka tamba netarisiro yako yes ndakazviona through history yangu experience yeah paya tarova kuavhauya ndazoona kuchikoro ndati iwe tokuda kutraining ndikandikwanise ndobva ndavaudza ndakatazvanzi hazvina basa rese isusu tinode teachers tistakuta se uya tiku ndobva ndaenda paya mutimu vaona apo zvairi simbi ndaive anowana yasimbi paya back to club level Bonanza Stars versus Bindura United. Ndapasi ndatira. Ndatira kubonanza. Iwo ngori ndatira. Kudai so mu stadium wona. Kudai. Hakuna Bindura. Ndiana uraya. Wamakadzinga wona. Vakashaudana vakomana. Ndiwe kamudzinga ndiwe ndakandangonzoya nyaya kuti ndozvo vakazozara ita se vachinetsana kuti saka izvozvo futi ndozvo nanhasi pandiri kukocha kuzvinji handina player ndoti inini ikasvika kuground nyange asina mabhutsi ndomuti una mabhutsi kutanga namboita se atimbomuona takaita sei then tozomuudza no training yebhora inoda mabhutsi kana ndinawo ndokwanisa kumupa kana ndisina ndomuti ngaakwanisa kunoita se unotsvaka wozana pombi ana mvutsi ndovakazopedza vatomutengera ndakatotengerwa mabhutsi but mbana akaipa ngatichesigatitengere mabhutsi ndobva ndakazopesa ndauraya Bindura United neshungu dzekuti makandidzinga ndakagadzirisa zveshuwa ndakatambudza like takawarwa 3-1 of which 2 goals dzese ndakati gwete nyaya yemabhutsi ndoirimemba bhutsi pane pandandiri pabenchi iwe uri mukati ndikazombokukwere tangu ndiri kuada mabhutsi yes Bindura United ndobva yadonha saka ndo zvakaitika zvekuti tikazorova zvedu paform 2 form 3 ngati form 4 form 3 form 4
ndakazorora pachipadzi. Then pachipadzi va form 4 isati takunopedza takunyora ndaifana kunyora ma exams ma final paper muna November. Date I don't still remember, but I get a certain date in November. Propaganda this team ends Lancashire still from Kwekwe. Kwekwe ndakambokaona kandikati ndine mpesa kabazi ndakambokaona ndiko Kwekwe. Tiri kuwakiza tutoke kachitodaiso kachiuya kuti ngatirione tu kwakamira chichi kuda kuitika obvious ndike bhora tobata auya kusteta tobata ona kakutotamani sasa zvakaita kuti kuti takaenda ku that stage ku area kwedu kuya kunozi kunogara wakomana unotaura zvisina kumira zvakanaka kuya nyadzi tobata nogara zvangu ne team yangu ye Jeremy yangu ayo my best friend and until now he is still there. He's my best friend. Tagara pepe saka pano one of the guys to my old guys to my dad, I don't remember his name. We Lancashire still. I got a background. It's another day is ni team when nayo we masabota. That's what now uzika moto wanduone ushoya kuti uyu ndiye Kingston. Tagare kuya tanga dara nyaya kati mweka mapaka kaipusha. Nasona bora rasiana iri bora timu kava kuti chichi wanaota kava Kwekwe chichi mdaro yakanyarara izanazo kuti mdaro ndokwe ndobvazi vapindura kumana vanga zvatikita sita tikuita tour around the country tsvaga maplayers anga risata kanzi nemwe muchinda ndonememba ino kanzi mangwana kutamba Bonanza Stars. Pane mfana anonzi Kingston Raymond. Aiwa, mukamuona yeye mnemaona play. Tsane mtare. Teta si mtumwa. Tanga kunya ni team yangu yetu. Kwanza mangwana kana mkwanza kuti mkwanza tidzokera nasi. Kwanza manje iye mukamuona mutu zokutsvaga zvakawanda wanda. Saka yaitaura angasingazoti muripo pa angasingatizivewo. Anambozoti ndiripo paside ndakagara isi tikutonzwa tikunyeiwa dara yakatambura katita sei manzi alright muchaedza inge ndichanotaura kana bhora rapera ndichanotaura navamwe wangu ndonzwa kuti tingaita sei bhora rapera pepe idzatakwenya anditomuona muntaraunda kataenda ndikati munhu angataurawo endi sonzi ndiwani ndonzi Kingston manzi alright saka iwewe zvotoda kuti handi ndinokuinfeksa kune makochis ndovatenda anga aripo coach wacho ainzi Lindile Joe is late ndobva audza wanzi Lindile tanzwa kuti kune kupindura Bonanza Stars kune mufana anonzi Kingston Raymond ufu uchi ndabva ndatisa ndamuona uyo ari panapa saka itaisi rongainaiti aizoita auye kumatrials ndobva atoti ndinokontakta muchichichi ndovanzi handi ndanatonzi handi ipapo ndikati aiwa muswetezi ndopandikuta sei pandikunyora final paper ndofana ndikapedza ipapo kana mukwanisa kundisvira mari ndoita sei ndobva ndatevera zvikanzi mari iyi inozova matabs edu yemuzimbabwe nikuti mari dzaramba kubuda vanzi tichazokutumira zvikati anoisoke vandasara ndoba pane mudhara mudhara changu ainzi changu wanenge kudze white so ukupindura naitete aishanda mushopu yaunzi mashko yainzi mashko ye ainzi changu ainzi changu wanenge kudze white white wakumana ndiye akapuwa nhamba mafoni ako chaichirundobapuwa nhamba no kana takuzoda mukomana wachita sei chakutumirai mari mozoda mozopuka kwauchine telegram mazo inda kutarisira kudai kuna ndakutoboikana saka izila ndaibva kwapisato saka paipa pa express paipa paioneka ndobva ndiona kudara nekuru ndobva ndaenda paipa kwakuri kuma 12 very fried
Skanzi izvezvi sokutodiwa kwekwe. Ndadama friend. Ndikudiwa kwekwe. Komara chiri kupi? Hapana mari but ndangonzi ndikuudze kuti kutodiwa kana ukwanisa kuwana mari vanozokudifanda iko. Inondirotsuro zvangu. Ndovana mhanya. Ndisikana ngwandaida naye pachikoro. Ainzi Rozi. Ndovana mhanya paipa kuna musikana waya ndipa mari. Paradzokera unangotata mabhegi twangu. Kwekwe. Ma 6 o'clock ndapinda mukwekwe. Langsha still kwekwe. Papa Disney town fikira. Ngurikira mabasi. Ndaudza kuti mufamba so zvisina to wa plus ndaenda nchikuziva kuti ndasvika paipa. Ndobva nditi wauya. Spanza alright. Tasingafunga kuti uchaita uchasvika. Saka tine timu yedu tatatoronga todaenda kubhufwa. Pana inoko mangwana. Saka zvachaita ndezvekuti usare unongasviti. Sata kuwana kugara. Zvimwe zvasina natsorongeka mushe vanaona tsona kuti hey kochii futi. Ndikandoti hapana problem. Indota sei handiitesi. Ndina blaza wangu anogara kupi? Kushuruku. Mondisiya kushuruku. Ndozoita sei? Ndozoya pamena apo. Ndachingafungire kuti uchaita uchasvika. Saka tinelela tatogadzisa kuti it's okay. Vataenda ndavati pam kushuruku. Vaenda kushuruku kwega vaifana kuita tournament 2 days. Kuhakwa. Saka haigona katimu langsha ero. Indasada kushuruku kwega ndanakirwa muarea. Vantu vachitora mangwana. Ndanakirwa ini zvangu ti kwangu ne zigzag bank. Event. Ndaenda pick mine. Ne boys zangu. Ndatambo wangu asinamboona. Pick mine ndaenda gigiti kunakira village. Awo vasvika varova timu dziya vaboy timu dziya dzarova dzaboy kani. Skanzaiwa. God's okay. Tournament akusina mangwana tatopedza nhasi. Amana yawo vadzoka. Vasvika pa inside. Kingston is not to be seen. hapana mafoni. Hapana. So vati alright. Mumudza kuti aite sei? Atirire. Isitatoita sitadzoke. So vandazotevera baba. Ndaenda kuLancashire. Sure. Vangasata vandoona zvavo kudai streaming utano ona akomana. Zvitenda kuti tata kutorasika padai usiya munhu. Paipa ndakara. Shamari kana basa takutokupa pana. Basa iri bo. Avatanga mabasa edu ya kuLancashire vakuri kwewaya. Atanga no kupusha maziriwe waya waikomba shoka. Shamari ukada zvokuneta rikadaiso unopukanya unotswa kagumbo. Saka chesa mtrop. Ndati. Ndo vandaona kuti nini bhora ndikutamba vanhu vese vana vari kungotaura nezvangu. Let me take the advantage of that. Anaenda ana kutaura kuna munhu vangoti ndaingocomplaina kune vamwe vangu. Kana ndikuita sei? Akubaya. Muzibasa iri. Basa iri ndikwanisa. Vanhu vamhanyisa nyaya vanzi mfana uyo amakaina ari kuti chi mangwana chakuita sei? Ari pasi. Swanzi ari kuti basa iri aite sei? Apo ndagara na Archford chapukira mani. Uyo anga agara ari mudhara. Apo plus kuti achaita aite akapuwa mari yangu aipuwa every Friday. Akapuwa mari yangu ina handu dzakapuwa mari. Nzishama ndo anogara ndio kuchengeta mukomana we mari yake. Iyo yoro. Yopukutu. Yeah. Kingston anachawa. Sanga mara ndadwa ni almost 2-3 weeks because nijipusha chiwaya. Anakana senda ndikuwa. Ku training ndikunda ku training. Mara ndadaza autiza. Tubakazo ko mari chishinga imi mari pia ndina mari yanduwa na plus basa renyo ina ndizikwanisa. Ndonanzi right. Ngatukutsvagire one room yako ugare wega. Ndatsvagirwa one room. Ndatengerwa mubhedha. Karedio kam, stove, magumbezi. Kalaivu kachinji. Kalaivu kairase. Kachinji. Karai papa. Yeah. Apa yanga iri kuve kurara parukukwe kama. Izvi. Bhedha waishamizira. Iwe. Ndakuwa kabhedha kam, bobo, stove yangu.
kaka kangu ta chikomana chatanga zvanaka zvadai soso but kokubasa kumwides handisizvikwanisa toita sei ndobvaanzi right because angaripo general manager angaripo pa ainzi Dr. Masanga ndiye aida bhora zvapane zvakazoitika pamwana Africa pakauya kati ainzi Fred Moyo unoziva that thing yekuti munhu aiti player yake maplayers ake anga asingadi kuti aitwe anything wainzi kugona kwako bhora kunoenda kudepartment rawani novanzi chimuendesai ku electrical shop ndaendeswa kuyapa ndagara ku electrical shop kuyapa ndakushanda kuyapa stores man chichichi whatever chichichi whatever ngati bho ndobvazongoitawo kuti kufamba kwenguva ndobva ndazoenda kumbizo dai ndoonawo madhamu wangu madhamu wangu dai takonzana taita sei tagara nguva yakati chichi tatodanana zvokuti takupromisana something ndobva ndazorealize kuti workshop kwandikushanda kuyo ndokunani ndokuna mudhara wani wamadhamu aikazi mutosedzana ati zvanoona ana foromani kwenyaya iripo kunokura kusuva kushandikika kuno kundoshanda sei toita sei ndisvitse nyaya kwakuru kuna mudhara namoza pandichienda kugaraji mota meki ndobva ndachinjwa ndanesa mota meki dai patopazowo panaitaka makaofa yakazouya is an agent is Winston Makamura angonzwa kwambiri kuti ini apa yanga iri division 1 yanga iri division 1 because payaitsvaga paipa yanga yaipromotwa komana so akaipa Winston Makamura obva ndo handichi tsvagira kundienda kuSweden so akomana so pano yazakuda kuSweden vataura neLancaster apo Caps yange yauyawo futi pa kuti mukwesha akatouya vakatotora nawo Friday Piri amaingi ndobva ndakaloniwa ndandatoloniwa kuCaps United but Caps United yakanzi yakaudzwa ikanzi no kuLancaster vakuri kwewaya atanga kupusha maziriwe waya waikomboasvoka ukada zvokuneta rikadai se unotyoka gumbo saka tichaisa mutroko ndobva ndaona kuti inini bhora randikutamba vanhu vese vana vari kungotaura nezvangu let me take the advantage of that anaendaona hana kutaura kuna munhu vangoti ndaingocomplaina kune vamwe vangu ana ndikuita sei akubaya nozibasa iri basa iri handikwanisa vanhu vamhaisa nyaya vanzi mufana uyu wamakaena ari kuti chi mangwana chakakuitira sei akuva basa zvanzi ndazvanzi ari kuti basa iri haite akukwanisa apo ndaigara naArchibald Chapukira mani uyu anga agara ari mudhara apo plus kuti achaita akapuhwa mari yangu aipuhwa every Friday akapuhwa mari yangu ina handu dzakapuhwa mari nzichama enda unogarawo ndiokuchengeta mukomana we mari yake iyo yoroha yopukutu yeah Kingston anachawana mari ndatowane almost 2-3 weeks kuzinachipusha chiwaya ichi anakana senda ndikuwana kutraining ndikuenda kutraining mwana ndatasai autiza ndobakazo ko mari chishinga imi mari ipi ndina mari yandikuwana plus basa renyu inandizikwanisa ndondanzi right ngatikutsvagire one room yako ugare wega ndonatsvagirwa one room ndobva ndatengerwa mubhedha karedio kangu stove magumbezi
Kalive kachinji. Kalive kachinji. Kara ipapa. Yeah. Katayo. Apa yanga iri kuwe kurara parukuke kama. Izvi. Zveto waishamizira. Iwe. Apenda ndakuwa kabhedhe kangu, popo, stove yangu, kakaka room kangu. Chikomana chatanga. Zvanaka zvadai soso. But kokubasa kumwides na ndisizvikwanisa. Tita say all right. Was angaripo general manager angaripo bwana. Anzi Dr. Masanga. Ndiye aida mpora. Zvava nezvakazoitika pa mwana Africa. Pakawaya kuti aiti Fred Moyo. Unoza that thing yekuti munhu aiti player ma players angasingadi kuti aitwe anything. Wayenzi kugona kwako bhora kunoenda ku department rawani. Novanzi chimuendesai ku electrical shop. Ndaendeswa kuya. Ndagara ku electrical shop kuya kwenda kushanda kuya na stores main chichichi whatever chichi whatever ngatibo. Ndovazongoita kuti kufamba kwenguva ndobva ndazoenda kumbizo. Dai ndaona madam wangu. Madam wangu dai takonzana taita seta gara nguva yakati chichi. Tatodana nazo kuti takupromisana something. Ndo ndazorealize kuti workshop kwandoshanda kuyo ndokunani? Ndokuna mudhara wani vamadam. Aikash. Umutosedzana tesa. Anoona. Ana foromani ndonya iripo kunokuwa kusuka kushandikika kuno kundoshanda sei. Tita sei. Ndizvitse nyaya yako akuru kuna mudhara. Mudhara namozo. Kachenda kugarage. Mota make. Ndovanda chinjwa ndonyesa mota make. Dai papazo panaita kama offer yakazouya. It's an agent. It's Winston Makamura. Angonzo mbili kuti apa yanga iri division 1. Division 1. Yanga iri division 1. Was by each other pepe yanga chabu ya promote wangu. Komana so akaipa. Winston Makamura bawa ndo handichi tagira ndiende ku Sweden. Okay. Sweden. So komana so pana plaza ku Sweden. Batone Leicester. Abo keeps yange yawe ofuti baka. Futhi mkwesha katouya batulitora nawo na anza Friday P. Amaingi. Ndobva ndakaloniwa ndandatoloniwa ku Cape United. Ano. But Cape United yakaudzwa ikanzi no, this guy anofana kuenda ku Sweden. Pari kana achinge afaila anogona kuuya pamwe. Saka vakangogaya kuti ku Sweden unongosvika zvidzoka ita no. But agreement yakati kana akatadza akanokwanisa ikoko ane 1 year loan anodzoka ita sei achitambira ku Cape United. Kana zvazoramba anozoti revert back to Leicester. Ndo vakaenda izini na Engoro. Pum. Vatenda Sweden wa. Apo zatotamba premier yemuno. Premier yemuno nazasanda itamba. Taenda ku Sweden. Tasvika Sweden ndova bhora ravo koko rachiri rakadzikira. That was 1994. 94. Vanhu vakawana kuenda ku stadium sona ukaenda ku stadium we-ice hockey ndokwazara iko Aika. but hey go life ikuno ana kwai player takanatsozivo tasvika iko kwetambira kuti menze anzi Martin Darling nekamwe kaplayer kakazotambira kazopedza kakutambira kuManchester United. Johnson somewhere. Ndo maplayers ananatsokuona but that Darling anga aitamba player Zenzo moye
power play. Yeah. But in game, I zikama like what we do in Zimbabwe. We know Peter and Noah. Yeah, but why not on a border like I received Nganzi do a Kurebo. But the situation I got over that time, yes, I win that. So that club, young history would seem about 2 more players for a long period. After 1 year of what is for release, 4 years for so not that business, would that talent would why there is a bangapasi. We stay in the same room, playing same team, whatever. Now Ian Koro. Go on. What are you going to I think can I go to Bonagatis that try our best to only call no my team or full the show and the right men of the mates don't got 3 times. And I attract Nottingham Forest. Bayakawa pa pre-season. Saka ipa bayakawa man. Yakatoya tudabona Guyana Kingston Modash. Paliba ndakaita problem ndaka pula groins. Kupula ndakaita groins ndewe kuti takaenda pa only half break here kuti wakatamba half of their games. One more break for a month or so. Saka ina nakuziza manje iwa vanakubotudza no guys hatukudaisa munofana kugara muchita sei muchitrain saka ndangoti tambopuwa nguva yekuzorwa and I rested chiaze kuti akangana kuti uchazoda kudzokera kubasa. The very day atakatanga training it was tense intensity yekuti ngotanga nehondo isapana zvataisi. So there was that thing I taught you football, they call it a big test. It's like maybe it depends. No one is on 10 meters. Push a corner. Then panega ready. Kanenga. So I cannot tanga slow. Kachin. Sikama sprinting. So that thing needs not all dirty one away pass not our showman. So it's like no tangle, no joke, according to nature. Maybe BP one area. But the next call, and they come back. Let's go next call. Signing increase gradually. You pay don't sprint. Saka inini semungu unozowa munhu kana uripo foreigner ufana kuvaniko ofera bekutanga you have to push yourself kuti aiwanipera kana kuzofera ndoferawo kana pa number 10 kana number 20 kuti wekutanga unza aone vanhu venyaya. So that thing manje yakandicosta because I forced myself ndanzwa kuti kunoza apasi kuita but I forced myself na force nazona I was sure, but I was dead. Then my groins, according to my doctors, are going to no groin, no, it's up. I rapike, but the thing they say, you don't go rest. The best thing is to rest. Okay, rest. That's got time I do boaching without my exercise. No treatment. Quite a dance to book my medication. Kushakandiuraya izvo saka pakazoya that Nottingham Forest asvika papa kudai imbomuisai atambe kanza haakwanisi daijoga but that moment yekuti you want to increase the pace change of direction whatever ndopa zvaibva zvaramba kujoga you can jog you can sprint somewhere there but the moment you want to change of direction zvakwadza they tried their best. Because I think I've passed to Ramona. So, Nandas almost 7 or 6 games. Which is me pay. No, quite right. Saga, I don't want to set teams of Europe. There's no need to do Jones.
chanzi ti renew contract hakuna plus vakagara that thing yongonzwa hawa each and every event ase vangu asingazive zvekuti aiwa tinofana kubuilda team yevanhu vanogona bhora yangoti aiwa inyaya yengoti totora 3-4 vanhu kuafrica vouya next year totora futi vamwe 3 vekuafrica tobva madzoka banda ndinakatotanga kudzoka iye nazosara akaite azopesa kuzo magames ndadzoka saka ndadzoka ndaifanira kudzoka kupi Caps ndakadzoka mana November October season isati yapera ndinotamba azviiti nditi ndakadhaka vana vodzoka ndikandamozorwa ndikopi kulangisha kwangu saka ndagara kulangisha kwakwa contract yeku loan yeku Caps ndobva yapera season ndobva yapera ndobva very back uchi Lancashire Steel batazo apo Lancashire Steel yanga isingachadi neni manje because anga yapina mupremier achamu release mkomana achi ano ndobva bye watatanga season ichi Lancashire Steel tam premier ndobva tarivo vabhora kupremier Caps sandaenda kusweden ndakatamba mbichana ndonga 3 or 4 games I still remember umwe game natakazongotamba newanki takarowa 1 not mugwanzura tikazopedza tarowa 4 agosa first goal then bara bondo trademark yanzi trademark shoti yako yaridza saka zvakazoita hasha zvaita hasha Caps United kuti munhu tokutomonda chichi saka paipa ndazodzoka kuyapa Dam Premier Lancashire chambers wedu yangoita sezotapinda vatatamba Lancashire Steel kuya tatamba 95 96 97 takuonawo kuti takuchangamuka ndikutamba bhora ndikuwana mawinning bonuses but takazandopedza napita urongoti daizo winning bonus vanenge vane mari dzakawanda havasikuenda kubasa isi tikusora tokubasa takuona kuti ndopakava ya Doma ndopeta ndikubuda kana muchendida ngatione kuti pakamira sei Doma ndiyakatanga kubhadhara mari maplayers aibhadhara zvo varageti ndiaibhadhara mari zveshuwa maplayers vande akapakidzika ikabva ndese andiratrandesha ndatomaudza madangati inji ndatoba chichichivanzayo iwo ndobva wanzolangsha si mari iyo vakubwa mari yakuti avambohesitata kuti anoita se vaya ndobva ndaenda kuamazulu then those days still nyaya yekusaziva wangogona ngosana contract ona ukapeka vari bho wobvanzi zvimwe zvakuda chiro but ainindike mukandiwana kana stand kana undivakirawo imba ndobhadhara hangu mbichana nonga watoda kungokumbira but iwe service yako ndiyotodiwa zvanzaiwo tokutengera stand kwauri kuda kwaunoda tauna unoda aibo through verbal hapana agreement ten agreement ndarova first yese ba tatamba bhora zvakanaka kuamazulu kuya vanhu vakunakirwa kuita sesese azoti ndangwara mwana kati Mr. Doma ofa nyaya yechi Eastern apa Doma anga aitora masters yaita nge national team kane amazulu aitora masters no king don't worry ndichine dzimwe mari dzanoda mbobhadhara mwakumana chichichi kaona kuti pana vanhu ndakatovhara pakazoita that executive edynamos yana una coach andari Sunday mari vanzi tikanzwa kuti king uri kudiwa kudynamos chichichi ofu izvi zvinhu zvatata unoziva munhu wese anganitaisa kuenda dynamos kana zvakadaro zvitori bho vaudzei nditoda kutouya watima mukomana vauya ndikandaudza mudani ngati haina mugara ndaita senatobaya dzaiwa chichi ngati tovatanetsana muchronicle vakatobuda mumapepa ndibudwa ndikatoruhwa makatuni ndichigweza mugedhi mangu chinzi muregei aende
chaisa zvake tagoisa make ainzi Boyd Maligo Boyd aigadzira cartoon. torwa tumirwa tickets mhuri yangu achinoenda nemukadzi nemwana ane mwana 1 ipapo my first born in this story ndege yaenda anobhukirwa muSheraton inonzi Clown Plus gara moya ndio manzo ndonyaya yangonzi is somewhere there in Harare but azuzike mwana rugara ndio makabva boyekana nazvo bozi anga ne mari wakati avana makotsi swanzi to muda that person within 24 hours no nice no Zango ngati chairman Dynamos watese amkangana zvangu but anambogara for a long time but ore king tsokera tokusara ita logistics tsokera kuka nano paid summer games vanondirenew contract chati wana nasoenda kuTenamos ndo ndasvikawo tanga kutamba kuDynamos nozowa zvinenge Dynamos unoitawo mbiri chero usingagoni unogona kupedzwa nembiri anoona zvakaitawo vamwe hatitaure mazita edu batero unozongopedzisira wamodazi but isayo mbiri yangai vakakurongera kuti aiwa chaunga chikakuti chakuda so unotamba bhora pachaunga chikatadza kukuda hautambe bhora saka takatamba zvakanaka Dynamos kwekwe dai but still pane one team chakandi disturb sokuti that CAF championship here we're supposed to play Esperance or whatever. I don't remember the team but dream came ndakangoereka namangwana kusenso gumbo ni yazvimba tapa kuti patikuenda kuti exercise yekuseni hanzogona kana sikana mofo waita se watadzotsika ere kana ndingati kana mndara and someone just came and say that is what we call welcome to Machawa. How did you do inonzi ndo kumhoreswa kwawaitwa unonzi welcome to Machawa and is sure anotamba game rapera time kubara sero mshemsheta but yeah welcome to Machawa. Sasa mishonga iri kwere kubhora mishonga zvakaita kuti ndi believe mishonga iri because zvaitika sei kuti nana kwapera ndamboita injury nditika then all of a sudden after the game kumbura paraita ball kana de zvakanzi hazo maybe ndakakanisa kutsika ndichifamba then game ropera anditika gumburo ramba rakaita sei rose raro mbichana taita aiwa ndaka but kuti robva raita ball zvoti wakwanisa kumhanya dzasikatombokwaniisa kana unda kutole ndeto imwe yeudaiso anoroko but woona game rapera pepe mwakuenda kuona wakutofamba ball ene zvimwe zvaitika zvekuti ndikada kutamba bhora Dynamos ndatamba bhora chacho ndatamba bhora kulangisha se ndatamba bhora kwamaso but Dynamos yayo nautamba bhora but ndikaenda ku reserve side ndabva nokuwara ndaenda ku reserve side nitamba bhora rakaipa kam kuchakuto Mario takati Bernard akati mbana munhu pane zvawakagadzirwa pane munhu akakusota Mario Bernard mbana unenge because taisa zvaurikiti this is the game manager aita manage tutama na wana ku reserve side ndichiita zvimashiripita angwa but handi kuchakuto ungo charoisa coach nemazakotas iwe kuti akudei kumabhiu ndo vadazo dai so pepe kudai tu Dynamos kwega tatamba zvisina kuita popo then pakabva pada that issue still remember yana yeKidsnet I still remember Kidsnet coaches ndo vangonzi chichi ndo pakoya Mosishunga kati Madara out Madara out
Sabambo zvakada zvokuti inini ndindakasara na Leni Kwata na James Matona tisangati over age atinganzi tati makids vamwesonga saka zvakada ndezvokuti ini zvandakaona hangu ndezvokuti understanding yainetsa pakati pabambo some of the guys. Those guys are actually my senior players. It's like no zvakana ukada kukocha vanhu vakambotamba nawo no needs kakunzisa kati vamwe zvitora zvine different way tando zvakanyanya kuda kuti zvite zvinetsa saka bamudobva zvakati no kana mimi musingadi kundinzisawo let me just come out ne project yangu ndingati kuti kidsnet so vanotora panha vake veve inini I was from Bindu. And these other guys vakatanda kuita revolt yekuti vadakuda isusu but nesituation yanga iripo nebacking yanga ina bambo ananyaumwe will give you the support vanoda build a team yaitechi anengasingade ngaitese ngaba the guys vamwe vakati kati but inini from Bindura, Leni from Buluwayo, then hanzani James Nitora ngoti matikosi saka zvakaitika pande zvokuti hasi vambonyepa chitaura naso kuti that kidsnet kuti ivepo ndini zvakaitika ndezvokuti vafana takakwira mubhazi kaasian bhazi tikata kwanyaumo tasvika nyaumo panyaya yekuti vasaine paya pakashaya mbana kana 1 akatita magatsi kuti ese ekunosaina vaitya that victimization okunzi ndima kazodaidai anwa because masimi yanga dzingo yanga chine backing kumashure ndo mandabuda mubhanzi ndatanga ndasvika top collector tatanga ndautaso kana I'm from Bindura mama nyaya ndotamba kuno vamwaru wina zvawo mari dzawo ichi inenge nditore zvamutese ndisaine ndasaina ndaona kana kudai so ngati ndasaina woman ene musazo handinoda kunga munhu anozoti takatedzera memhora kana chichi enda unozvimirira wega iyo kudaro apana varo dai timu yabva yasumuka timu kukwapa right that thing bambo zvese vaizvita se aiziona anwa asvikateme kuti kana makamboona netime ndapinda kana kwasara 2 minutes 2 minutes ngoto tamba chichi but team ndasikashayikwa okay chikonzero chima 2 minutes ini I don't know man ndakazozvitora ndichiti pamwe bambo rokundichengeta wanyaya ngotochi sezvo ndiri munhu ndakazoita kuti vafana vazoibudirira andinoona but ini handichagona bhora here kana ndichi I don't know then zvakazosvika patime yekuti neexecutive yanga iripo ana mugadza I don't hesitate kutaura zvakadaro ana mugadza naivo vana botora vanga vakurana bhora zvezvekuti munhu akaita injury the worstest thing inokanganisa maclubs emuzimbabwe especially those guys maclubs ane mari aya they think kuti munhu akaita injury munhu akaita problem havaoni problem yeplayer vanobva vangoti we got money, let's look for another replacement, of which ndochinhu chandakadzidza kubva kuLancashire Steel waigona kutorwa vamwe vanhu vanoasesa kuti injury here kana kuti welfare player yes aita sei ngomona pamukumba kwake kwanosha pamwe ndopatakatozozira ndo it was a learning curve kwandiri kuti ndinozoziva kuti no kana wazodai until now ndakuzama kuti no player haisi yokungoti unongoirasa totoziva zvezvo kuti takatoziva kuti anzi ukaona mukadzi weplayer ane nhumbu zvinoaffecta player mufield of play zvese takatozozira ikoko takatoLancashire Steel tikatoudza kuti no shamari ukaona mukadzi wakane nhumbu kana game rakutanga umuudza kuti 3 o'clock panotanga game shamari ingofamba usaramba wakagara because the moment anongoramba akagara neunoaffectika unonga wakachingota this some of those things takazvidzidzisa anowana saka kunana Dynamos it was a different thing altogether ukangoita injury
1 avasi kukurapisa, 2 unongonzi apera ndapera. Okay. Ndozvazvo vanhu ndakazodzidza manje kulangsisi kuti kudanamosi saka namugadza manje akaita that thing yekuti Kingston ndovanana neproblem yangu yeni Kingston because ni yangu ndakaita problem iyi ndichiri mufana but yakazotanga time yandandichikura iye inenge ichiita sei ichingo kubaisa kuti ana Kingston achadikwa mwana akumbowa achaita boy achaita boy anoita boss musingamurapisa saka ndakazoona kuti ndokandasesa kunza vamwe wangu ndo madhezi ataenzi wakasainwa permanent ainzi permanent uri permanent udana haumana ndoita sei inini kuti ndiite sei ndibve kuDynamos ndo madhezi andatanga kuti kuvaka kupi permanent skanzaiwa iwe unofana kuti kana haufani kutambira club for 2 years ndevamwe wanga kuti 2 years usingaite anything, then from there I was a player but ndaona vanhu kuti ndanga kupera kumhara kuti ndasiyana nazvo vanaudza bambo indaita zinake wanzi ndakati baba mari yangu yacho kana yesalari yacho yakunetsa kuuya ndinopedzisa ndoona ndinotisi vanhu vanozopuwa mari yekupedzisira saka zvaze ndaita sendakuenda bambo ndarindakenda ndobva ndakuti 2 years ndisina kuita ndobva ndakaya kuno ndakatanga ndamboenda ndichiri kuDynamos ndakamboenda kuSouth Africa Free State Stars Free State Stars ndakaita 1 year. It was 1999 to 2000 and 1 year contract ni ndaitore yanga ndatsoka Dynamos ndo ndadai still kuDynamos ndo baya totona namukadzi avaporese iyona king wacho kuti uzosiya bhora waita sei wakuridzirwa muridzo siyane nazvo banda 2 years dzedza ndati gwa ndauya kuno ndasina aim yekuti ndiite zvinhu dzokunotamba imwe team kana wasvika ndati zvona ndaisegandisenganonda kutembo tsvaga zvimwe zvokuita ndobva ndakazouya kana jam Muta Stars kana division 2 ndobva yatibatsirawo chichinhu ndasanga coaching experience baba kana coaching certificate ndandisina ndobva nangodaida ndobva vazondiendesa kulevel 1 ndarova paipai ndobva ndakocha katimu kaikai ndobva ndakapromotesa kusvika mudivision 2 mudivision 1 apo ndanda player coach ndoanza iyo tichuda kutotamba kuona uchiri kukwanisa saka toita sei ndati no inini division 1 panoda experienced coach skanzaiwa iyo ndio wakapinza katima tsvaga munhu waunoda ndati alright kandiite sei ndatsvaga support ndoba ndakadaidza support wakaudaidza ndichita sei ndichikiya ndichitamba bhora ndobva wasapona ndoba tarova kakambonetsa Muta Stars ndoba tarova paipai kakava mari zvainetsa kaifandwa nemafamasi ndobva aita se ndobva vakomana wacho plus kuti vanga pesa vakudya mari but unongozivo ndo upenyu hwacho